Kwazivai pastor? Yes, kuda. Munofara? Ndiri right, zviri sei? Long time. Sure. Long time, sure. Ndafara kukuona. It's good. Nekuti ndakabva ndatozoona kutoti nyaya takataura yeTrinity yaya. Okay. Ine nyaya dzakawanda. Dzichiri kutondivhiringa. Konai pastor, Jesu ari kunzi ndiMwari muTrinity handiti? Saka tozoverenga toona Matthew andotanga Matthew chapter 1 achitoburitsa kuti zvino Jesu akatozosvika pakuzvarwa. Okay. Saka question yangu ndeyekuti Mwari anozozvarwa sei? All right. Okay. Your question is very relevant ku subject yawakambobvunza yeTrinity. I still remember takataritsa Bible kaisa pachena kuti Jesu ndiMwari. But confusion zvesho inoyepa kuti anogonza abarwa futi. Zvafamba sei. Now, ndirakuverenga mavhesi maviri anotaurwa zvekuzvarwa kwaJesu Kristu. Ndoatira kuti tikomende mavhesi iwayo. Rega nditange kune yakajairika yekuna John chapter 3. Inowanzokanganisa vakawanda. John chapter 3 verse 16 iyoyo. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Mwari akadanyika kwazvo nokudaro akapa mwanakomana wake mumwe akaberekwa oga kuti ani anotenda maari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Ndoverenga zvakare kuna Hebrews chapter 1. Ndoda kuverenga vhesi ya5. Hebrews chapter 1 verse 5. Inobva yati, for to which of the angels did he ever say, ari kunzi hii ndiMwari as in Baba, did he ever say, you are my son? Today I have begotten you. And again I will be to him a father, and he shall be to me a son. Saka kana wacherechedza wedre kuti begotten rashandiswa pese. Kuna John 3 rashandiswa, kuna Hebrews rashandiswa. Saka statement iri kunzi kuna John 3:16, God loved the world that he gave his only begotten son. Ndiri kunzwisiswa nevamwe sekuti akaberekwa mumwe oga. Then koyo pana Hebrews chapter 1, you are my son, today I have begotten you. Iwe uri mwanakomana wangu, nhasi ndakuzvara. Now ndoda kuti uzive kuda kuti kunyange hedu translation dzese dziri kuti kuzvara. But ukadzokera ku language yacho, original language, that is Greek, apa pana only begotten son, pakashandiswa inzwi rinonzi monogenes. Monogenes. Pana Hebrews chapter 1 parikunzi begotten, apana kushandiswa monogenes, pakashandiswa genaho. Alright, saka monogenes na genaho. Alright. But ndira kuverengera imwe vhesi kuda yakashandiswawo zvakare monogenes muBhayibheri imomo. Iri kuna Hebrews ikoko. Then tobva tatopeta nyaya yedu. Hebrews chapter 11 verse 17. Inoti iyo, by faith Abraham, when he was tested, offered up Isaac, and he who had received the promises offered up his only begotten son. Pakutorwa nyaya Abraham na Isaac. And by Paul arikuti Isaac was Abraham's only begotten son. Ipa papa only begotten son ukaenda ku Greek pakashandiswa monogenes. But you unotoziva kuda kuti Isaac was not the only son yani ya Abraham. Saka monogenes kunyangwa zvazvo vanhu vazhinji vachifunga kuti inoreva kuzvarwa. Monogenes haarevi kuzvarwa in this context now. Because tikangoti anoreva kuzvarwa takuti saAbraham haana kumbobvira akaita umwe mwana. Of which Isaac akatobarwa Ishmael atoko. Saka unoda kubvunza saka monogenes zvinorevei? Statement yekuti only begotten inomborevei? Saka ukazodzoka ku Greek wacho monogenes anoreva kuti one of his own kind. Kana kuti unique. Umwe chete werudzi rwake oga asina kufanana navamwe. Isaac was one of his own kind. Pakuti akabarwa Abraham na Sarah vasagoni kuita mwana. Hapana zvamwe mwana waAbraham wakabarwa nenzira iyoyo. So he was one of his own kind. Sa Jesu Kristu zvakare he is one of his own kind. Umwe werudzi rwake oga. Ende uchida kutoitsvagurudza iri kutoreva rudzi rwaMwari, the only one of God's kind. And also haisi kureva the only born sezvinotaura vamwe. But Hebrews manje ndiye iri kunzi today I have given birth to you genaho. Ndiye inoreva to be born, kuzvarwa kwababa namai. And iri kutoti iwe uri mwana wangu, nhasi ndakubara. Kureva kuti vanhu vanga vagara vatoripo vari vapenyu yese, but vakuwirirana kuti nhasi you are becoming
my son. Ndofunga kana wanga wakatera pataverenga, today I have begotten you, I will be to you a father, and you shall be to me a son. Saka vari kutowirirana kuti ngatichiwiriranei nhasi. Vari already in existence. Vari in existence already. But pane plan yatida kuita execute pa earth. Ngatichiwirirane kuti iwe uchazova mwana pa plan iyoyo. Ini ndichava baba. Saka apa pakutorwa nyaya zano reruponeso, takuda kuzoponesa vanhu, pana vanofana kuzofa. Saka kuti tiende neumwari hwedu hapana anogona kuti tisvasva panyika. Ngatichiwirirane kuti iwe uchava mwana. Today I have begotten you. Nhasi ndakuzvara kuti uve mwana. Saka pamunozoenda kuverse 8 manje, to the son he says, your throne, O God, is forever and ever. Saka baba vakuadresa Jesu azvarwa manje musi uyu. Akunzi achirungomuti futi Mwari. Saka kuzvarwa kwaJesu kuri pairi kuda. Kana uchishandisa begotten. Begotten hwekutanga ndewekuti he is one of his own kind. Agara ariko but umwe werudzi rwakafanana nababa. Then takuda kuita zano reruponeso. Ndopa akunzi shamari ngatichiwirirane, let's give birth to this plan. Let's hatch it. Genaho. Iwewe, today I have genahod you. You will be a son. I will be a father. And in the future tense, you will be a son. It means before he was not a son. He was not God. A son. He was God. But today, you will become a son. Asi pfungwa yacho yakahechwa musi uyu kunzi naHebrews 1, today I have begotten you. Apana kunzi today I have monogenesed you. Apana kunzi today I have genahod you. Akatosiyana mazwi iwawo. Aiwa, maita basa pastor. Ndikakuda. Maita basa pastor. Tinosangana muchikamu chinotera. Saka udzoke tichitopedzise. Patiri nenyaya yepa. Thank you, kuda.